panoda advocate Nelson Chamisa itai ahoi nekuti hazvina kutombomira mushe nasi muri yeZimbabwe itadzoka panyaya version munozviziva kuti nyaya metision andinonoka kuweka nyaya semets pane nyaya iri kutenderera panapa iri kunzi advocate Nelson Chamisa vafunga kuforma a new political party iyo iri kudedzera kunzi blue nekuti vaizikana kuti vaimbomhanya ne yellow munongozviziva kuti pama colors apa havanonoki so panapa hint yabva kuna gift osterlust ziba anova iye deputy spokesperson we battle a citizen coalition for change aimbova zvekare MP so panapa nyaya anyora pa Facebook page pake akanyora kuti the leader of democratic alternative in Zimbabwe is advocate Nelson Chamisa vaita hashtag blue tikatarisa kwakawanda angava ma Facebook page ma Twitter everywhere vanhu varingodezera kuti blue and that color is trending ukatarisa even ma photos advocate Nelson Chamisa varingodezera kuti vakatobata ma umbrella avo it's everywhere but it's rumor asati zva announce officially kuti vafunga kutanga imwe political party nekuti muri kuziva muri Zimbabwe matambudziko vakasangana nawo akazvakangofanana nekuiswa munzwa munyama kurwadziswa zvekuti unenge uchishanda nevanhu vako vachiti aiwa idzi ndo dzemudanga ndo vanhu vangu ndafoma chinhu changu ndabvawo ku MDC iyo yavakasiwa vari nava Morgan Tsvangirai so matambudziko akazosanganikwa akasiyana siyana pakutangira kunana ZanuPf ndo akatanga nechinhu kuvhiringidza chinhu ichi ndobva chinhu ichi chobva chashiftwa ndobva chazosara chinana mwonzo ndobva chatorwa kakupesera nekuti pavakabva kunana pavakavhiringidzwa nana Kupe vakabva vapinda vane MDC Alliance ndo yavakapinda vanayo so MDC Alliance ndobva yapinda vhiringidzwa nana mwonzo inova iyo yakazosara yana nana mwonzo yakazara chisekwa kunzi asara ane danga risina vanhu danga rakaita mukurumbira richinzi chinja mbama ichinzi yakarova ZanuPF muna 2008 saka akangunza angosara nedanga rakaita mukurumbira risina vanhu zvichadaro advocate Nelson Chamisa ndobva vakazouya vakuforma a citizen coalition for change iro bato rakanetsa zvisingaite rangodedzera kunzi yellow team yellow asi muri yeZimbabwe takatarisa nyaya iyi hazvina kuratidza kupera zvakanaka nekuti pakazonyuka futi vamwe vasina vane zvikaro nezvigaro vakaona kunge zvigaro ndozvakakosha nekuti vakaifunga kuti pamwe zvigaro ndizvo zvine mukosho mukuru zvakakosha asi takatarisa apa zvigaro zvavo varingosara vanazvo zvekare vane danga risina chinhu so panapa parikurohwa mahint kuti vakuda kubva mucitizen coalition for change vosiya vakadaro nezvimakongress zvavo zvavanenge vachingotaura nana Shabangu vosiya vakadaro vachiita zvinhu zvavo havobudikira neimwe new strategy inenge ichishandisa blue takatarisa muri yeZimbabwe ikala yekuti inenge chinzi the sky is the limit sky is blue ndo muri yeZimbabwe nyaya iri kuitika yatauya tikakubatira ipana pa channel yenyu yenyaya version tichionesana muri yeZimbabwe zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe so kana uchingosvika pana pari first time yako usakangane kusubscribe atibhadharise mahara ucommenta ulike ushare uchindiudzawo kuti urikuionawo sei nyaya iyi zviri necessary here kuti vagadzire imwe political party kana kuti vanofanirwa kufighta kuti varambe vane citizen coalition for change nekuti rinova bato rangarato simba zvekare rakuzikana tell me what you think in the comment section.